yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 38 ekuberekwa. Ndakaroorwa ndine 17 years dzokuberekwa. Kuti ndiroorwe ndiri mudiki zvakakonzerwa nemabatirwo andaiitwa, izvo zvakandipa kufunga kuti kuroorwa is the best thing. Ndaroorwa zvechokwadi, zvinhu zvaive zvanaka. I was treated like a queen. Sezvineiwo Mwari ndokutema mumvuri wandaive ndati ndowanda zuva. It was in 2005. Ndakabva ndasiyiwa nevana 2. Zvisinei ndakagara kubva 2005 kusvika 2009. Pandakazoroorwa zvekare, ava baba vaive vakamborora vakadzi vaviri vachienda. Ini ndakazoita wechi3, tikagara makore 10. Takagara 10 years dzedu nomwana. Hatina kumboita mwana kana mimba. Chero nevakadzi vayo vokuenda hapana akaenda nemwana. Vakadzi ava ini hapana wandaiziva zvangu. Saka zvakazoitika mai vakuru vekutanga kuenda vakazofona after 20 years of separation. Baba vakati ari kudei, ndikati ari kuda kudzoka. Zvikanzi hazvigoni. After 20 years ndikati munotamba nevakadzi mukufonerana. Vakati ndoda kuya kuzokuonai. Baba vakati ngaauye. Vakauya amai vaya, ini ndaive ndisipo. Vakagara mumba mangu vakazoendeswa kushamwari dzavo. Ini ndakazodzoka asisimo mumba. Ndakaudzwa kunzi amai vaya vakauya. Ndikati ngavachiuya vatione. Vakange vakutorojerwa kare. Ini ndisingazvizivi. Pandakazozviziva ndakabva ndabvunza. Zvikanzi ndochinonzi chipare. Kutaura chokwadi murume wangu ndaimuda. Handina kumbofunga pfungwa yekutsvaka mwana kunze. Ndaingoti achauya, chipo chinobva kuna Mwari. Beki kunyaya yangu. Saka murume atova kugara nemukadzi uya. Ini nekuda imba yangu ndaibvunzawo vamwe kunobatsirwa vanhu. Vamwe mai vakati handekwa madzimai vanobatsira. Madzimai vakapinda pamweya vakabata dambudziko rangu. Vakati ndoda mumedze nyimo 3 idzi. Modziburitsa moya nadzo. Pane munamato wandoda kuti muite. Murume wenyu anodzoka. Ndakaita sekudaro ndikadzokera. Taidya tose hedu. Ndikadzokera nadzo kuna madzimai vaye. Vakatora nyimo dziya vakanamata nadzo. Vakadzieresa katatu. Vakati endai munobikira murume. Ndakanoita sekudaro. Taidya tose hedu. Ndakadzoka vakati vakadya here. Ndikati takadya tose. Zvikanzi ave bho, tamudyisa. Ndikati ini handidi kumudyisa, murume haagoni here kuti ndimurutsise. Vakati endai kune vamwe. Ndakashaya airutsisa, asi handina kumuudza kuti ndakakudyisa. Takazosiyana hedu. Ari kugara nemukadzi wavo uya wekutanga. Ari kugara nemukadzi wake uya wekutanga. Asi ndinombofunga kumuuraya nekuti akanditambisira nguva yangu 10 years dzose. Pandakabva naye pacho ndo panondipa kufunga mweya wokuuraya chaiko. Tave ne4 years tasiyana, but I can't move on nekuti ndonofunga kuti varume vese vachangondidaro. Tasimukira munhu wobva wandisiya. Baba ava vakandisiya vakaenda. Zvino zvinondirwadzawo kusvika pabhonzo. Kuti dai havo vakandisiya pa3 kana 4 years, pamwe ndingadai ndakawana anondidawo. Ndakaita vana. Kwete vana iye zvino ndakupinda mu40 years. Ndichadiwa nani? Uye ndigozvara vangani vana. Saka izvi zvakandidzidzisawo kuti zveshuwaka mimwe mipfuhwira haishandi, kana kuti nditi zvona hazvina kushanda here, kana kuti baba vaya vakazozvibatawo vakazofambawo vakaenda vakanorutsiswa handiziviwo, kana kuti maybe pamwe kudzinza kwavanga vakagadzirwa kuti havadyiswe handizivewo kuti chii chakaitika.